Robert Makoni na Sabhuku. Uyai ni Sabhuku. Robert Makoni ndini, Sabhuku Makoni ndini. Ende nya baba. Amaita basi. Ndimi wati kudacha. Gare yin Sabhuku. Tutonga. Veringera yin Sabhuku. Pamusoro Makoni. Imi ndimi munetwa Robert Makoni ka. Ndini Sabhuku Makoni. Ndiwo Sabhuku. Alright. Pane nyaya yakawiswa mudare raMambo Nyandoro yekutengeswa kweminda mumusha menyu yakawiswa nemhuri yenyu ichiti pane nzvimbo dzatengeswa na mai vaPidwell Makoni. Handi dzakatengeswa naPidwell. Mai vakazoti ndiye. Saka isu tinokumbira kuti musimudze ruoko uyu ndiye anofanira kutaura uyu kuti paakagara akagadzikwa nani nemunhu akamutengesera kutizivisa, nekuti aziviswe kuti munhu akamutengesera akamubira minda aitenderwa kutengesa ozoti paakagara pasiripa. Saka ngatitsananguriwa toda kuziva mazita. Alright. Saka tinokumbira vabendura musimudze ruoko rwenyu rworudyi. Zvandichataura pamberi pedare ichokwadi. Ndokumbira Mwari andibatsire. Tokumbira mupiwo nyaya yenyu zvizere pamberi pedare. Musaone zvamunotapudza kana kusiya zvinokubatsiridzai panyaya iyi. Pamusoro iyi Chief Nyandoro. Pakutanga ndakazivana nawo ende mwana womunhu. Ndazivana naye ndakumbira kuti andiwana kutsvaga pekugara. Ndobva ati aiwa no minda iripo. Ndikati no it's okay kana minda iripo. Kanzaiwa hande ndinokuradza ndokupa pekugara. Ndobva ndaenda ndobva andiratidza. Ndobva tazoenda kuna mai vacho. Ndobva tanotaura namai vacho. Ndobva mai vacho ati aiwa no ichokwadi. Zita renyu rakazara munoitwa vana? Ndoitwa Innocent. Ichokwadi chokuti minda iripo. Ndobva ndaenda ndobva tataurirana naPidwell zvatakataurirana. Ndobva tawirirana. Takawirirana naPidwell kuti no iwe ndichakupawo pekugara. Ndakupawo pekugara. Unozota se kana wagara kana ukanga wazongowana hakupona usatinyebere nekuti makatinyebera mubva mabva taura ichokwadi bhodzi waona mhosva mutengi usatinyebere bhodzi anaPidwell musha mumwe chete tovaziva totaura nawo nyaya dzavane vakatotudza dzakazara. Saka iwe kana waya pana patsanangura zvakakwana kudare kana dare richikunzwira tsitsi kuti wakabirwa nemwana womusha rokunzwira tsitsi usatinyebere. Ndozvandikuedza kutsanangura kuti akati kana iwe wagara handidika wazosvagawo masenza unenge uinawo toita sei. Aiwa taura ndakatotengeserwa tikunzwire tsitsi. Ndiri kuenda ikoko. Usatenderere. Ndobva ndapiwa ndobva ndatengeserwa ndogona ndozosvika. Ndobva ndatengeserwa stand naPidwell. It was to 2019. 2019 ndobva tapedzerana naye. Tapedzerana ndobva taenda kwaChief. Ndobva ndabhadhira zvaidiwa zvaChief. Ndobva ndapedza ndobva taenda kwaSabhuku. Ndobva taenda kwaSabhuku. KwaSabhuku ndobva wambo kuti nyaya yako inogona kunetsa chichi. Ndobva wamborega kuda kundipinza mubhuku. Ndobva ndaenda kuna mai vaPidwell ndikati no mai vaPidwell inzwai nyaya iri kuitika inini nekupedzerana kwatakaita ndauda kuchipinda mubhuku. Saka imi chitaura inani mukudiwa kuti muende kwaSabhuku. Ndobva wati kwaSabhuku handikwanisi kuti ndiende. Ndobva wataura iri audio. Ndobva ndaenda kuna Sabhuku neaudio. Ndobva ndataura navo paaudio. Ndobva wanzwa audio iyoyo. Vapedza kunzwa audio zvanzaiwa no zvakajeka. Ndobva ndazouya
zobhadhara iri wakaiswa here mubhuku iyo ndobva ndazouya kuzobhadhara mari yemuchero unonoka wakaiswa here mubhuku ndakaiswa mubhuku ndobva ndaiswa abude panze ndaiswa mubhuku mandatanga kubhadhara mari yemuchero kubva 2021 wakaiswa here mubhuku nasabhuku ndakaiswa mubhuku nani nasabhuku sabhuku wapi sabhuku makoni ava era ava chekutanga ndechekuti amai vapidhiwo vari kutipedzera nguva vachinyeba kuti ndo vakatengesa uyu iwo vakatengesera nani napidhiwo ko amai manetsekana nei kwenyu kusora dare here aiwa kwenyu kusora dare here muri pidhiwo here vakapani mari vakapa pidhiwo makasana pasina pidhiwo akasana ndiani ndiye pidhiwo amatengesa muntu pidhiwo ndiyakasana ndiyatengesa muntu nyaya ndiyapidhiwira pidhiwo wakabva auya ndobva anyeba akati iwe uri hama yake nekuti ivhu redu remunomu techitire kupapa ukama ndobva mauya kwamambo mambo akaapuruvha muchinyebera mambo mese muri 2 napidhiwo wako kuti munhu uyu iwe uri hama yapidhiwo changabire vakakusainirai kunzi aiwa ndaapuruvha chipindai mumusha ndobva tazodiscava kuti kwete iwewe utoriwo muuyi ndozvakuisa pano nhasi wakatenga saka isi toda pidhiwo pano asi panhu pawakatenga musati masimuka zvenyu ipapo ziva kuti minda haitengeswe saka pidhiwo uchanouya naye asi ziva kuti pawakagara wakangomirira judgment ivo vari kuramba kuuya amai tiri kungovatera tovabvisa wozi kusora dare kuti uya wogara apa tokunzwa zvaunotaura right masamoni ubva mapa sabhuku masamoni epi evanhu vaive anovapa dhaire sabhuku avo pidhiwo tomuda pano ndiye akatengesa minda akasauya svondo rinouya tiri kungotonga vanhu venyu vobva nekuti kuti uyai tikuenzanisei kuno tichitokupai nguva nemukana ende musaunge makangwara kuti moda kuti ndini dare harina basa nekuti murimai vakatibereka musha vanhu venyu vanongobva nokuti tinongovabvisa mai vedu mosavanimo manyandoka saka vamuri kuomesera ndevava endai zvenyu modzoka svondo rinouya michekutaura isabhuku ndinoda kuti mundinzwewo varikaivatapedze amagoni avanonge vaudzwa nyaya yevanhavo vakatozoenda maamushure uyo akutoenda kuti zvandagara pano ndoda kuoneka sabhuku ndipire bhuku ndo paakazoenda kuna makoni uyiwo sabhuku ava muri kuona ava ndamai vake saka amai vakati minda ndatengesa ndi yangu nekuti ndiri kutambudzika ndaishaya zvekuita saka uyu ari kutyawo kuti handitonga amai maona nyaya iripo kunyabari sabhuku aiwa ndizvozvo mambo akati handisaifanchaita munhu ava ni amai atapanzwa changamberi uyu sabhuku akafanira zvamakangoiti vane vakanyeberwa futi purasi yesabhuku akatyawo kuti amai ava vakati ndindatapa mwana wenzvimbo saka uyu kuti pidhiwo abude pachena asi buda pachena ari kutasira amai nyaya amai ndo vari kuti ndindakatuma mwana wangu kuti tengesa nhare zvondikutambudzira ndine nhamo ndiwane chinondiyamura saka uyo sabhuku kuti atonge amai vake zvinomuremera vese napidhiwo mupei futi rimwe samoni pidhiwo pati pandakufunza mune pamakasana napidhiwo pamini aperi ndinapo musarekedze kuya udari ndoti mubatsirikana sabhuku aiwa nyaya itainzwa imamavana makamutonga amai asi tinongokudaiwo kudari kwedu ndinoda ngokupa zvishomanana saka ndo anongoya next time moya namai napidhiwo tsamba ndeyachiremba gorera 2020 togorera ndarwara ndarwara iyo pidhiwo akayaukandiona ndarwara nemoyo andiona ndakati pamwe chido kuti ndoona nyambera kuti vakuzona kuti munhu akufa
ndokuzauya kumusha anga kamwechete waya kumusha kuno ini napa ndiri pamberi ndokuudza musha kuti ndini ndaasa kumusha iyo iri nzira yekuti atengesere shamwari dzake munda wezisekuru rakabereka nababa vedu. Pidwero akaberekwa nasekuru akabereka baba vangu neuye mfana wangu mutsvukuyo takaberekwa nani ana baba vedu vakaberekwa nasekuru chete. Sekuru avo ndovakasiya nhaka yemunda iwoyo uri kuti napidwero ndowangu atora mukana wokuti ndarwara ndozoraramiswa naMwari wangu ndokuchiuya ndakaita gore nehafu nchirwadziwa nemwoyo zvisingaiti. Chirembo yakandibatsira zvokuti iye zveshuwa zvaiti ndaakufa zveshuwa kana dai maindimuona maingoti saka ndazouya inini mumusha umu after gore nehafu ndichipinda makatanga famba makuhwa ekuti Pidwero wapedza kutengesa minda simba racho ari kumborwa ndopandikazoti gare ndopandikachiona beni auya pandiri beni akati vakuru ndakatengeserwa nemapepa ake munda ndakatengeserwa naPidwero ndinokumbirawo kuti undipinze mubhuku remusha. Ndikati ina handikwanise kuti ndipinde munyaya yakadai imbodzokera. Pidwero zvaakanga achizviitisa bhuku ichokwadi nhaye ndaona uyu manje. Saka iwewe enda kuna Pidwero anobvisa bhuku rake. Pidwero haana masimba adzoka ndofunga akatora chipo cha 20, 21, 22, 23, 24 abva adzoka futi achitaura nyaya iyoyo ndipinzewo mubhuku nyamasvizvi. Ndobva ndaona inini netsisi kati komunhu ndikunya kumufambisireko kudai nzvimbo yaagere ndeikanzu vanhu vese vekuno musha unoteerera mutero wekukanzu shamwari chiteerewo $5 ako kubva pa2021 kusvika pa2024 akadaira zvesho ndobva atera $5 ake ndobva ndamupa mazita ake ndobva ndagona ndakadaro. Ndingangoti muchidimbu ndiwo mazire andoita nyaya tobva taenda panyaya yekuti Pidwero aitengesa akamira sani musapa vanzipa sabhuku paakaona ndiri kurwara ini sabhuku makona kutengesa kuti ndiani achiti ndini ndasi akasvigadza maiti munhu akauteaupedza tikazwere nyaya yapera kutano. Pidwero aitumwa naamai avo kunyabaira amai imi maiti munda uyo makapiwa nani? Ndakapiwa naambuya amwe nevamwe ndovakandipa munda uyo vakatobereka mwana wangu wokutanga kumusana vakaenda neni kumunda kunondiratidza ndingapenge kutengesa minda yevanhu. Minda inotengeswa here naye amai unenge watambudzikakuridza handina kwandinawana chakamire amai ava ndotipedzera nguva zvatinoita isusuka imimi chienda imoti Pidwero auye mawasabhuku taibwe masamoni pana vagara musha menyu vaviri vatsarava naye Pidwero wati munopa masamoni handiti atiudze kuti simba ari kuwana kupi zvekuti amai avaiva zvazvake asi vagere mudunhu renyu toda kuvabvisa nokuti hativazive mamazive vasatonge vakangwara amai nekuti minda yaisi kutengeswa wakumana mupe vanhu masamoni pesabhuku mashoko akanaka asi vamwe vakatengeserwa vava handina ruzivo nezvavo. Vanhu vari musha menyu muri kuvaziva vese here ivavo chakupai mapepa evanhu vamuri kunopa vanhu vacho handivazive vakatengesa vanokuudzai saka musha wamusi kuuziva kaini chakamere ziso renyu riri kuita sekwe ava vanhu vari kungopinzwa ndovatodari mape masamoni vavo tinawo takatombovapa last week havana kuuya sakati munovapa ivo chamwakadzoke kurambo kutoteerera kwato ndokutokwanisa mumusha medipo wanzwa uye anzi mwakazvitakura ngatosiyewo mukadzi wamwana matwinzi kumba akazvitakura zvebasa rezvo mazita avo amai vanaziva mazita atinawo kuno kare ndizvo
Hai mazeno haikina kuno. Masa ini mitango kupai kuti vazive kuti muri sabhuku makazoa kuti muri kudiwa munhu rangu ramakagara. Asi vanhu yavo tiri kungovabvisa. Tinobvisa vanhu. Nekuti hondo yemusha vakomana ava vanenge vachichema chema munhu atengesa minda. Noti tisingaine mari here unotengesa undu wangu ari kutengesa zvinhu zvenhaka. Isu ngai zvenyu. Asi musaitesa kupai masamoni. Asi zivai kuti vanhu venyu vari kubvama ivo. Hatinei neri muri mari redu ichingobvisa. Saturday. Tatuti Saturday. Aiwa musungwa changamira na Saturday.